Taiti came up with the question kumuface uya wekumbolikisa sex tape raKiki. Kusangana zvakare kwatikuita pachannel ino, channel yeZimWitness TV, patinouya nemaupdates akasiyana-siyana. Uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ingobayawo button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nemaupdates andinouya nawo pano nguva nenguva. Uyewo musakanganwa kufollowa our Facebook page redu rinonzi ZimWitness TV. Mhuri yeZimbabwe ndadzoka zvakare nenyaya yaTaiti uyo aibvunza iye ex yemukadzi wake Kiki kuti uri kufila sei nezvawakaita zvekuti iwewe wakalikisa mavideos uchida kuti zvidhakwe kuna Kiki, but now uri kufila sei? Taiti akakontinue achibvunzawo kuti munhu uyu achiri mupenyu uye anotomboziva kana kunotorwa mapasipoti here nekuti zvinhu zvaakaita zvakadhakwa. So guys, ndoda kuti munzwewo Taiti achitaura iye palive yaakaita iye kuFacebook page kwake. Munobatsira kubvunza. Ende kunyarira kwamaita approve ndidhomoke. Ndine question yekuti this guy wakumbolikisa mavideo mukadzi wangu uri kufila sei? Like kwauri cheko uri mupenyu here kana kuti wakatofa zvako? Because amana, we are living our best life. Like that guy waifungei uchilikisa video but ndambonyatsoziya. Like it's just a question, man to man. Man to man, like, and I know you guys pane vari kuona live vanomuziva. Try screen record mumvunza kuti hadzi naTaiti pawakalikisa video waifunga kuti zvichadini and what is how anoziya kana road yeku-airport munhu here kana kuti my passport anotorwa kupi. Alright, it's fine, but Mwari zvavanoita avapiwi chivoko muhomwe. Mwari avapiwi chivoko, ende Mwari havashandi nezverudhende rwevanhu. Mwari vanoshanda nezvavanoda ende panoshanda chokwadi. He was like, usati kana wanzwa Taiti naKiki vari pamahwani wofara usina proof, unotambisa mafeelings ako mahara because uchafara isusu tagara. So guys, mangozvinzwirawo Taiti achitaura iye nyaya yake achibvunza iye ex boyfriend yebhebhi rake Kiki kuti uri kufila sei. But my question is it necessary kubvunza munhu aimbodanana nemunhu wako kuti uri kuzvigona sei, especially pascenario yakadai yekuti pakatombolika manudza akalika wozomuinga wakubvunza futi pamberi peruzhinji rweZimbabwe. So mhuri yeZimbabwe tiudzewo zvamofunga in the comment section kuti Taiti zvaaita izvi munozvionawo sei?